partner in crime, senior Star FM reporter George Musumba. George, good evening. Good evening. All right, first things first, let's talk about the longest kiss. Comrade Chinotimba, chi chakakupai simba na adzimai venyu na mai Chinotimba kuti mupinde mumakwikwa ekutsvodana. Wasikana munoziva kuti upenyu hwangu kungofara nevanhu. Handisi kuda kuita munhu anogara akatsamwa. Pandakazwa chirongwa ichi ndakada kuti nyika izive kuti anonzi Chinotimba ndiani, uye handina kuremerwa nazvo sezvinoita vamwe kuti kana vamarejesireta vanotoita mheno kunge vachinja ganda. Unoza munhu akangovhoterwa chete, umwe munhu anozoita panenge seachinja ganda because of someone's idea kana kuti someone's concept. Saka inini zvangu pandakangozwa nyaya iyi ndada kungotaridza vanhu kuti ndiri chinosive vanhu, madzimai vangu vanhu vevanhu. Saka makazvikwanisa sei? Makabreka record kaimimi 10 minutes 17 seconds muchingotsvodana namai Chinotimba. Makazvikwanisa sei? You see, kana vanhu vasvipira zvakafanana nokuzvipira kwatakaita kubva tichina kuhondo. Patakaenda kuhondo apa paiva nekuzvipira kuti ko nyaya tiri kudai ndeipi. Saka kana munhu wazvipira kuti ndoda kuita chinhu chakati, watomboona vamwe varipo, unotoita kuti uzvipire ukunda vamwe. Pano mukomana wemajokosi anonzi Carl Joshua Ncube hanzi ndakanonoka kuburuka ndege musi wacho. Ndaona story yacho muChronicles kanzi ndoda kutokwikwidza vaChinotimba vashe vavo because haiwa toda rematch, toda rerun. Ane zera nemhere mufana wepanyaya dzekutsvodana nadzimai. Ndinogara ndichitaura vafana vendege avo kuti garai mumusha, ina ungati wobva kwanga uri hako ndemutege kuti ndoda kuita rerun. Takatowira kana akuda kuita rerun anofanira kutoisa mari apo. Tomukwikwidza kuti vafana vese vakadonha pasi vochiuna. Ini dhara ndindakawina motsufu vafana vakakwikwidza vaya vafana chaivo asi vakadonha. Vamwe vacho vakadzi vaitya, vamwe vachihuta. Takazoti isi madhara tapinda izvo. Iwe imi Comrade Chinotimba, imi muri munhu wevanhu munozivikanwa, murimu tingati in the public arena. Asi mai Chinotimba vakazvitora sei pamakavapa shoko rekuti toda kuti tipinde mumakwikwi ava, kana kuti yanga iri idea yani pakati peuviri venyu? Isu patakafonerwa vanhu vakatanga kufonera ini ndikaenda kumudzimai kuti kumudzimai ona mari yadonha apa imari yatopinda apa unoziva kutsvaga mari kunongo vamwe vanoba isati bizva zvokuba izvo. Tiri vanhu vanotsvaga mari nenzira dzakanaka dzokufara saizvozvi. Mai ndovhana vatora kuti akomai unoziva ukaedha mari yedu yekuti tibhadhare DSTV 75 bokafe yese pangupo yese inotisvikira almost about 1000 chakuti pagore. Asi takaona kuti iyi mari yatobuda pachena yega iyi, kana tikanyakura tinoda kuita namasekend. Saka iyi ndakabva ndawana mukana wekuti DSTV yegore rineri inofanira kuenda kumhuri yangu plus ka 1000 ikakuudza 10 minutes here 10 minutes watowana 1000 muhomwe yekungokisana nemudzimai. Ndozvingatyisa izvozvo Mufunge iwe yakakaipa. Saka imimi ndezvongokisa musi uyu here kana kuti muri munhu ari pachirungu munganzi muri munhu ari romantic here kana kuti zvazvingori zvemusi uyu? No, it's love. Zvitori nerudo mukati. Hatingatyika, zvakangofanana nemuchato. Kana vanhu vari pamuchato vakanzi kisanai, wokisana zvingava zvezuva rimwe chete pamuchato ipapo. Vanhu vanotoenda kumba vogara vachingokisana hazvisi zvezuva rimwepo. Saka nyaya yekisi ngezvemumba. Kana vachibva kubasa uchisvika kumba kwako tishowa mukadzi wako kuti munodanana, unofanira kumukisa. Kana vakorera kukisa kana even
pamberi pevana kuti vazive kuti baba namai vanodanana motorana akapinda bedroom mondokisanaka ndo runozi rudero ya aiwa tinotenda chaizvo ameida kuti imi munozviita here kana kuti inini makuda kutodzisikwa ndini kana meida kudzisikwa ndini ndofunga George uyo ari parutivi rwenyu angadzidze zviviri kana zvitatu vachinotimba mataura imi nyaya yekuti kupa rudo ende mazuva apfuura yataona muchiita maheadlines mumanewspaper nenyaya yekuhwina makwikwiwa yaya ekutsvodana namai chinotimba asi vamwe they are making headlines for the wrong reasons vamwe vari kuurayana nenyaya dzerudo idzodzi kutemana nematemo kubayana nemapanga dziri nyaya dzedomestic violence imimi pfungwa dzenyu panyaya dzedomestic violence dzakamira sei kutaura chokwadi kana munhu asina mwari mukati domestic violence inogara iripo kana musina kutenda kwakakwana musina rudo hongu munogona kutadzirana murume nemukadzi asi ini ndinoenda kuchechi mumba mune gudo nemunhu mumba chaimo chaimo matinogara mukadzi nemurume hamuiti vanhu vese panofanika kuva munhu poita umwe munhu gudo saka kana munhu waita gudo iwewe uri munhu unofanika kuziva kuti ndine gudo